Makadii sekuru? Mushe, tinosimba. Kuri sei kunobviwa? Aiwa, kunobviwa kwakanaka sekuru. Ini zita rangu ndinoitwa Pelagia wekwaMupurwa kana kuti Sokostina. Sekuru, ndinofara kupindawo mukati memusha wenyu panguva ino sekuru. Chekutanga, zvida vamwe havakuzivei, vari kukuonai kekutanga pachivhitivhiti pedu paSly Media TV papa, saka ndanga ndichikumbirawo kuti mutange nekuzviintroducer kumhuri yeZimbabwe iri kuona panguva ino. Aiwa, mashoko akanaka, tinotenda. Inini ndoitwa Sekuru Shumba, ndinoraramira mumusha weMufakosi, ndiwo mandinoraramira ndichibata matare saizvozvi. Tinotenda sekuru. Regai tipinde munyaya. Isusu veSly Media TV, kana kuti ini Sokostina, zvandisimudza kuti ndiuye pano, ndichirangarira takakurukura mazuva apfuura sekuru, mukandibata mukati, "Aiwa Sokostina, ndine nyaya yaakundinetsa, kuti nyaya iri kundishungurudza, nyaya iri kutenderera iyo ichitauriko, vamwe vakutaura zvavari kutaura, asi nyaya inosanganisira Edi naShailet avashakabvu." Tinongoti navashakabvu vazorore murugare, vakashayika nokudawo kwetsaona. Asi mushure mokunge vazoti vashaika ava, pakatanga kubuda nyaya dzakawanda wanda, kuchibudikirawo nyange nemurapi achitaura kuti ini ndini ndanga ndakavaita kuti vaite mari, ndokubva vazotadza here kuwirirana, pakubuda pachinzi, "Aiwa, ndiri kuda zvinhu zvangu kubva kuhama dzakasara kubva kuvashakabvu." Imi ndobva manditsanangura mukati, "Aiwa, izvozvo zvakutoitika hazvisi kundifadza." Saka pano ndobva ndati, "Aiwa, regai ndichisvika tikurukure nasekuru Shumba vachititsanangurira kuti nhau iyi." Pamaiedza kutaura neni, mairatidza kuti aiwa, pane zvakawanda zvaakuitika zvaakukanganisa matare echivanhu. Saka panguva ino ndoda kuupai mukana, sekuru, kuti mutaure nemhuri yeZimbabwe makanangana nenyaya iyoyo, nezvaakuitika, nezvatiri kunzwa panguva ino. Aiwa, totenda chose, totenda. Nhau mamiriro yakaita ndeyekuti pamainzwa ndichitaura kudaro paye, inyaya yekuti kutanga kubuda kwakatanga kuita nhau idzi nenyaya idzi dzaibuda nepakasiyana. Mumwe nemumwe aitaura nechero paanenge angoda maererano nekushayikwa kwevapenyu ava. Chazonyanya kushungurudza nekunetsa ndechekuti muno mudunhu reMufakosi, mudunhu rangu, kana ndakatarisa Edi naShailet wacho, ndinge ndichiti vana vemudunhu. Zvino mukuteera ndichitarisa nhau iyi, ndakaona kuti vapenyu ava zvavatsakatika, kwakuchibuda kwakutaurwa neimwe nzira yekuti kuti vashaike, vazoita tsaona, vakazoenda kune mumwe murapi. Vaenda kune mumwe murapi, vane mushonga kana midzi dzavakapiwa, vakazotadza kubatana nekuwirirana. Idzo nyaya idzi, chinonyanya kushamisa ndechekuti kuti nyaya idzi tigone kudzitarisa kwatirikubva nekwadziri kuenda zvinonetsa, nenhau yekuti anokwanisa kudayira nhau iyi pamatare hapana, nekuti vapenyu ava vese vari vaviri vakatsakatika. Zvino mukutsakatika kwavakaita kudaro, nenyaya yekuti murapi aakuti vanga vane mari yangu, ndindakavabatsira ndikafamba. So zvino isusu kana tichiita matare epasi, ndofunga vazhinji vanoteedza matare epasi, kana tichiti chinhu chinonzi mupwere kana kuti muzukuru auya mukati mematare achitaura nhau dzakafanana nedzekuti, "Sekuru, zvinhu zvandiomera mukushava kwandiri kuita, hazvina kundimirira zvakanaka, ndinoda kuti mundipe mushonga kana midzi, ringave dumwa rekuti ndiite mari," uko kwatinoti kuromba kana kuti urombwa, ndingagona kutaura ndichidaro. Zvino kana zvinhu izvi zvaitwa mudare nasekuru nevazukuru, hazvizogone kuti sekuru vazotanga futi kuenda vachinotaura kumuzukuru kuti ndini ndakanga ndakamuitira zvakati, ndosaka zvakazoita zvakati, nekuti zvinhu izvi kana tichiita tichiti matare epasi, zvinhu zvakadzika dzika, zvichireva kuti zvinhu zvekuti hazvifanire kunge zvichitobuda kana zvichitozikanwa, nyange kuri kunzi zvaoma kana kuti zvadii. Paifanira kushanda nzira yatinoti nzira yematare. Semurapi, semunhu mukuru, hama dzakanga dziripo, kana pane nyaya dzakadai dzakaitika. Dzingave dzechokwadi, dzingave dzenhema. Aingogara ka nevapwere ava vekumukadzi nevekurume nevekumurume voonesana. Mamiriro akaita matare aya. Zvinhu izvi zvoitwa muchiwande sematangiro azvikaita mumatare. Eh, sekuru ipapo ndiri kupanzwa. Eh, ini ndinewo mumwe akasvikawo kune murapi mumwe chete iweye regai nditaure nezita e, kwasekuru kafira e, vachitaura vachitsanangura vanoti ivo e, ndaida kuti zvinhu zviitike muchihwandi asika ava vaviri ava e, vashakabva vakazoregedza kuita zvatanga tawirirana nekuti tichiona vanga vakatonyorerana mumabhuku Saka aminoti ipapo ndo imwe nyaya yari kutaura murapi kuti aiwa ini ndaida kuti zvinhu zviitike zvakawanzika asi ava havana kuzotendeseka. Ya, ipapo ndiri kupanzwa. Zvinhu izvi zvakagara zvichiitwa muchiwanzi. Tikada kutaura kuti vapwera ava havana kuzotendeseka. Eh, zvinowanika kuti munhu azotendeseka. Asi Panhau yakamira yakadai soo zvavakaona kuti ivo vapa vapwere mushonga, vapwere ava vasangana nedzudzo kana kuti nedambudziko, hakuna munhu asina dzinza. Saka tichidedza kuti sekuru Shumba, sekuru Mhofu, sekuru Mukanya, sekuru chakati, vaifanira kunge vakasumuka vopinda matinoti muzinde revairi ava vochitaura nevakuru varimo kureva kuti hama dzemukadzi nedzemurume vochitaura nyaya idzodzo dzekusavimbika dzisinei nemhuri yezimbabwe voitirana zvavanenge vavimbisana nezvavanenge vawirirana nechikonzero chekuti pakasiyiwa mupwere nevairi ava kune mupwere akasara tikazotarisa dziri mukati nemisha yavo vapenyu ava chachigumbu chekuti Hama idzo dzakusara dzine ronda risingafe rakapera nokuti nyika yese inenge ichitaura pamusoro pevapenyu ava. Uye mupwere akasara mwana akasara tikada kuzotarisa tichitarisa kumatare eupenyu anogona kutosara futi atori munhapwa hwokuti vabereki baba namai vanga vakadai saka zvaizotitisa zvakati. Asi vanhu vese vandiri kutaura nezvavo pakaitika zvinhu izvi vakanga vasipo, havafanire kunge vachishaya zororo nezvinhu zvakadai. Kana iyo toti vanga vamupa miti nemishonga yavari kutaura, zvaitika kudaro vagara nehama idzi pasi dzatadza kunzwisisa, vaingotora kamakwenzi avo nekuti ari kufanira kusara ane bundu mumwoyo ndiyani nekuti vakazviita havapo zvaifanira kungopisa zvinhu izvozvo musha wongochena wotsanangurirana zvezvimazvitaurwa yaingofanira kungoramba ingori sikireti iyoyo Asi chinozondinetsa manje ndechekuti chaita kuti ndinyanye kudaro muno mudunhu Edi munhu wandaiziva zvakanyanya anga ane mudzimai wake wekutanga namai vemudzimai Zvinhu izvi handingatsanangura kuti munguva iyoyo angaita zvise zvekutsanangura izvi nekuda kwekuti mudzimai wake wekutanga pakasangana matambudziko akazosanganikawo ipapo ndotsakatika uyu mudzimai ari kutaura uyu amudzimai wechipiri zvaari mudzimai wechipiri kudaro hongu e anga achisenza kumutemo asi tikatarisa pana edi wacho munhu aisenza achiita zvesekiriti zvesekiriti saka pakange pakuita kunge panobuda nyaya dzekuti mamonya zvinozodai zvinozodii anga ari sekiriti uye pamba pairaramira achigara aitorojawo pamba ipapo panonetsa manje ndepekuti tawirirana tarombesana aita mari. Tochitaura nhasi kuti Edi akanga ane mari akazosiya zvino akazotadzawo ndipa saka inini zvakazokonzesa munyama nezvinoti nezvinoti asi ndichizotarisa nezivo rangu inini handiona kunge anga nemari yese iri kutaurwa. Ya, tsanangurai sekuru nekuti isusu takaona kuti munhu anga aita mari imi muri kuti apanga pasina kuita mari. Handioni kunge anga ane mari iri kutaura ndichimuona munhu andaitoziva kutotaura naye sei ndadaro akanga ane zviguruguru zvake pamba paitoraramira pacho airoja zvinhu izvi zvaitwa nenzira yekuti chingave chidhoma chiri kuinza mari mumba chekuti iye nemudzimai wake vararame zvakanaka muchidhoma ichocho dei kuri kuti changa chakamupa masimba Aitadza kutenga dzimba here musasa? Airamba achienda kunosenzera mumwe munhu here? Iye ane mari yakadaro. Kwete sekuru. Tikada kutarisa dzimwe nzira nedzimwe ndima dzinotosvibisa matare. Ndakutaura nezita ndichiti sekuru Kavhera. Handipo pakuti ndiri kuvatuka kana kuti ndiri kuvazvidza ivo pachezvavo vanoziva kuti kuna sekuru shumba asi ndinoedza kutsanangura ndichiti kana vaitirana zvinhu ngapasarambe pachibuda nyaya yekuti uyo azofa ndini ndakanga ndadai Ngavatimbotirakidzawo ka vapenyu vane dzimba kane mamota nechii vane upfumi vombotirakidzawo kuti uyu ndini ndakaita kuti adaro votirakidza kuti uyu ndini ndakaita kuti adaro vapenyu ka varipo saka afa chete ndiye anenge akaitiswa izvozvo nekuda kuti achakwanisa kutaura nesu Handioni kunge zvinofamba nenzira ine gwara rakanaka kumatare. Uye ndinotaura ndakatomira pasimba rematare. Zvese zvokutaura nyaya dzakawanda dzekuda kuvhundutsana kana kudii. Ini handidaro. Makona ndinawo mushonga ndinawo. Ngavadzokere panzira inoita kuti vapwere vasazotya kana kuvhunduka. Tikaenda kwasekuru tikaitirana zvataitirana vachandizadza nyika yese. Asisiri matare. Zvazvekuda kutsvaga kuti ndizikanwe kuti ndiripo. Asi kuzikanwa kuti uripo kugona kwako matare nekutungamidzwa nevadzimu vako. Ndokunoita kuti uzikanwe kuti uripo. Handione zvine gwara nenzira rakanaka. Ya, tiri kudzidza sekuru. Mm. E, ndichada kuti ndidzoke kumashure. E, toda kunzwisisa umwe anogona kuva nemubvunzo pari zvino kuti e, dunhu e, mukureva kuti Harare here kana kuti muri kureva kuti Zimbabwe yose here? Mukanyatsobadzikisa gejo ipapo tinzwisise kuti mm, chanyanyokunetsai ndechekuti mataura mukati zvakazoitika mudunhu mangu ndichiona mwana aamushakabvu aakushambadzwa nekuti haachagoni kuzvitaurira saka zviri kukubatai nekuti mudunhu menyu papo panyatsopadzikisai tinzwisise. Ya, ipapo magona. Kana ndichiri mudunhu ndoedza kutsanangura kuti mupfakoze muno ndingataure pachivanhu vekuti tinoti e, kumusha kwenyu imimi handiti mumusha menyu moshaika munhu kureva kutsanangura kuti kungave kubhindura kana mumalawi kana kupi ini ndikuedza kutaura kuti mupfakose munomu ndo mudunhu mangu zvichireva kutsanangura kuti nyaya dziri kubuda nekutsanangurwa idzi dziri kuitikira mudunhu mangu inini zvadziri kuitikira mudunhu mangu inini hazvichandifadzi nekuti ininiwo nditoriwo murapi ndinotozivawo zvakatowanda maererano nenyaya idzodzo saka zvinhu zvekuti vanhu vandaitoziva ndichiona kana nehama dzacho zvinhu zvekuti tichitaura nyaya dzakadaro kuhama dzacho kunani zvinhu zvinotosiririsa zvakazonyanya kundibata kuti hazvifaniri kufamba nenzira yakadaro saka rega ndibuditse zviri pamwoyo vazukuru vafambe nenzira yekuti havazotye kupinda mumatare vanoita zvinhu zvavo vakasununguka. Matsanangura sekuru mukati muchitarisa e, kuti mukomana uyu maimunzwisisa maimuziva nyange paaigara pacho anga achitoroja saka imimi sekuru mungati hapana urombwa here pazvinhu zvaedi nemudzimai wake raiva simba ravo rekushanda ya zvandoona kujekesa nekutsanangura panhau iyi ndikagona kutsanangura ndichiti Hurombwa uri kutsanangurwa uyu chandinonyanya kupikisana nacho ndechekuti eti sematauro azviri kuita ndodzokorodza futi ipapo haasi munhu wokuti ndingatangane mari kune vanhu vane mari kana ndakamutarisa neraramiro yaaita kuda pamwe akaenda vachitsvagawo zvekuti pamwe umonya hwaiita kana securitywo zvaaiita zvekuti kubasawo zvinhu zvimufambiro zvakanaka kuda pamwe zvakafamba nenzira yakadaro asi zviri zvekuti mupfumi ah. asi kamudzimai sekuru mudzimai ari kunzi iye ndiye akatanga kusvika kwasekuru kafira achida kukuridzirwa rengi yake mumabasa imomo munoti chii nazvo izvozvo mudzimai mm. wechipiri uyu mati wekutanga munomuziva akashaika takutaura nezve wechipiri uyu shailet kune mudzimai wechipiri uyu ari kunzi ndiye akauya auya kudaro ndokuzotonza murume kuti auye ikoko futi mm. ya panhau iyi maitiro nematsananguriro aiitwa kuti hongu mudzimai ndiye akatanga kuenda murume achizomudhonza achienda Izvozvo handigone kupikisana nazvo kuti ndozvakaitika sematauriro avari kuita iwo handingagona kupikisana nazvo asi pandiri kupikisana napo ndepekuti zvavakaenda vachinoitirana zvavakaitirana nematsanangurirwo azvave kuitwa nematauriro avave kuita kana uri hurombwa hapana mari yandiri kuona yanga vanayo ndingangobvuma pakuti paakaenda achida kukwidziridzwa ya ndingangobvuma kuti akaendawo kana uyu akaendawo achida kuti zvesekiriti yake zvaita zvifambei asi kana takutaura zvematokolosi zvematokolosi zvezvikwambo zvemagamba tinotaura zvekumozambique izvo tinoti gamba chogara chiri wani chikwambo ichi hachina simba randaona here achikamupa takuda kuchidzikisa gejo sekuru nekuti mumwe anogona kuita mubvunzo wekuti sekuru sei vari kuita sei varinonzwisisa izvi regai nditi mubvunzo wangu sekuru imimi basa rekurombesa iri munoita here Basa rekurombesa ndamboedza kutsanangura pakutanga ndikati basa rekurombesa kana ndiri mudare izvozvozvo zvinhu zvekuti ndinotozviita zvakanyanya asi ndinodzoka pakuti kana zvinhu zvakadaro zvichiitika mumatare nyange kukanzi kwazouya tsaona inengei yatiri kutaura nezvayo iyi Zvinhu zvakadaro hazvifanira kunge zvichibuda pachena. Ndizvozvo. Kuti ndozvazviri. Nekuti kada kutarisa vazhinji tikada kuvatsanangura vanotouya kudare kunoku vanoita zvakawanda tikafamba tichivanongedza kuti ndozvavaita ndozvavaita kana matare acho angafadze vanopedzisira vakutya zvinhu zvinoitika asi zvinhu zvekuti kunyorerana kwamuri kutaura mumabhuku imomo Zvese toziva mukunyorerana kwamuri kutaura kwakange kwaitika asi kana pachiitwa zvinhu zvakafanana neizvozvo mazvitanga muchivanze pedzai muchivanze nyangu vafa vapenyu ava vari vaviri vane hama hakuna munhu akaberekwa ari ega mwana nhasi anoberekwa achikura achikudza futi rimwe dzinza rekwasekuru shumba tinovavana vanhu ivavo togara navo pasi Toonesana zvanga zviripo toitirana zvinhu zvatoitirana muchiwande zvopera zvakanaka. Tinotenda sekuru. E, ndofunga murapi uyu sekuru Kafira e, vanotaura ivo vachiti e, basa ravo reurombwa ravari kubvuma pachena pajekerere kuti isu kana tichiita zvatinoita tinotosvika pakuenda kunomutsa vafi. nyangwe kuma 1930 zvichidzika zvakadaro. Imimiwo nekunzwisisa kwamunoita ndimata kuti basa iri ndorinzwisisa, handigoni kuzodzikisa nekuti handidi kubudisa zvimwe pachena. Tinge takaita matare epasi, but tichitorera padenga ipapo. Munoti chii nezvozvo nokuti ndomwe mubvunzo wakaita vana veZimbabwe and ndichinge ndabva ikoko vachibvunza kuti zvinozoitirweiko kunotora dzinza risiri rako uchimutsa uchiita zvekutora kuti utsvage pfuma yako iyi. Magona ipapo. Ndingagona kubatsira ndichiti chinonzi chidhoma, chikwambo kana matokoloshi ayaya zvinhu zvakatosiyana. Chandingagona kuda kujekesa ipapo ndechekuti ukanzwa munhu achinzi ane chikwambo zvichireva kutsanangura kuti panoendwa kumarinda uku kwandinoti kumakuva. Kana kwaendwa kumakuva panoendwa paguva remunhu wausingatozive zvichireva kutsanangura kuti rikange riri guva ramaena hazvinei kuti ndinomuziva kana kuti handimuzivi. Paguva ipapo panoendwa, kana paendwa panotsvagwa munhu anenge akaurayiwa zvisina kunaka zvichireva kuti akapondwa akafa nekurwadziwa ndiye munhu anotsvagwa. Kana atsvagwa panotorwa mweya wemunhu iyeye. Kana watorwa mweya wemunhu uya uya unoiswa matinoti mugona kana kuti mudende. Munhu uyu ane matauriro aanoitwa naye. Takutora kunoku pane muzukuru auya apa arikuda kuti uende iwewe uchinomusenzera. Zvaunomusenzera pagore rega rega neshungu dzanga unadzo unofanira kunge uchiuraya munhu mudzinza rake asi iye uchimupa mari. Alright. Ndo chinhu chinonzi chikwambo. Tobva ipapo toenda pane zvatinoti zvidhoma. Chidhoma hachigona kugara chiri chimwe chete. Choda mukadzi, choda murume. Zviri zviviri. Zvazvinogara zviri zviviri kudaro, kana mukada kudzika dzika nemararamiro atinoita munyika munomu, tinogona kuita mukoma, amai kana baba vane mari, asi ukatarisa vapwere vavo, Kana akange ari mukadzi kana musikana haaroorwi, akaenda anogara nguva diki diki obva adzoka. Akange ari mukomana anongoita chirombe akawana basa rinongopera. Nekuti kana chiri chechikadzi chiri kuda kushandisa munhu chaiye chaiye wawakabereka, chiri chechirume chiri kuda kushandisa munhu chaiye chaiye mukadzi kuti ivo vange vachizoita mari. Saka muchiona pachisangana nematambudziko ekuti vana vanenge vave kutoshandiswa. Mumwe anogona kutoita munhu anoita sekuti ane pfungwa dzisina kukwana, asi ukatarisa papfungwa dzake dzisina kukwana idzodzo, ukatarisa nemari wacho anomuda sterek, anomuisa padhuze, anomuitira chero chaada nekuti anoziva kuti ndiye muridzi webhizinesi. Ndoenda pamatokoloshi apa. Pamatokoloshi panosiyana pakuti pane vanoti vanoita zvecasting, kana makambonzwa nyaya dzakadaro. Pane vanoita zvecasting izvo zviya zviya manje zvinonyanya kuzokurumidza kupanduka nenyaya yekuti Hazvinei neropa redu maitiro atinoita matare epasi. Izvo zvinowanzwa kuitika kuvarungu kana kumaIndia ari panonzi Doctor Ngoma ari paZambia apo. Munoenda makawanda moita katsinyeya moita mumwe nemumwe wodzoka nemari asi mari iyoyo inouya ipapo ipapo ikapera yapera. Zvichireva kuti ukatadza kushandisa zvakanaka uchangosara wane matrauzi anenge akaendwa neacid wave kutambura. Saka hatiwanzi kukurudzira zvinhu zvakadaro. Ndokusiyana kwakaita zvinhu izvozvo maererano nechinhu chinonzi kuromba. Tichibva ipapo tinoti pane zvidhoma izvozvo Kunozove nedzimwe nzira dzinoshandiswa ipapo dzisinei nekuti waponda munhu, washandisa munhu, wauraya munhu. Unogona kungozvishekeresa kuti usabereke, ungoregera kubereka hako upenyu hwese, ungoita mari. Zvinoitika here sekuru zvamuri kutaura? Kazhinji zvinotoitika, vazhinji vakawanda zvinoitika. Iwe woziva kuti hausi kuda kubata hama, hausi kuda kubata vana vako, hausi kuda kubata ani. Wongozvichekeresa iwewe hauchabereke zvachose woita mari yako. Koita zvimwe zvinongohaiwa 6 months choenda choita mari chodzoka. Unofanira kudzoka nguva yatikawirana chikadzoka chege yamhosva. Koita zvimwe zvinokwanisa kutochekeresa mhuka chaiyo iwe uchiita mari. Zvinouraya izvi zvinonetsa pakuti unogona kungwara uchinzi une mari ukuita vakadzi vakawanda ukatengera mota nedzimba uri mukadzi une varume vakawanda ukatengera mota nedzimba chiri kutsvagwa ipapo chii kana ari murume ari kutsvaga kuberekesa vakadzi vana vakawanda Kana ari mukadzi ari kutsvaga kuberekeswa nevarume vana vakawanda. Kana aberekeswa vana vakawanda pagore anenge akuuraya vana ivavo nekuti zvinoda ropa pagore. Saka kana makatetsa nemasei munoti ane mari saka achishaina nevakadzi vakawanda ane mota aiwa ka chaukatora chakavimbisa kuti pagore chinoda ropa kaichi. Vanenge vachitoshungurudzika not kuti vanenge vachifara kuti vanenge vane mari. Parinozongoshaika ropa iroro chinotokuudza kuti kana washaya ini handikuurayi ndichambokweva ropa rako kusvikira wawana ndokufa kwaunozoita. Tingati ndokufa here kuri kuzoitika kwemaaccidents nekuti e, murapi uyu sekuru kafero aitaura kuti vamwe vacho e, vanozongofa nemaaccident saiyeyu vari kutaura kuti inini ndakazoita kuti achifa nekuti haana kundipa mari yangu. Zvazvinoita manje ndida kuti ndinyatsokujekeserai nenzira yamunonyatsokunzwisisa. Inini ndine zvidhoma zvangu panapa nezvikwambo zvangu panapa ndoita mashiripiti akasiyana siyana. Muzukuru auya mupwere agara apa sekuru ndikuda mushonga wekuromba ndiite mari towirirana kundipa mari yaanondipa ingave 10000 yacho yekutaurwa ingave 5000 zve ogara apa ndomupa mishonga yangu oenda ozotadza kuita zvatikawirirana zvichireva kutsanangura kuti inini wacho ndiri kuita matare handitorina simba nekuti kana ndakupa chidhoma changu iyoyo ndinongochidetsaka kuti chikudetse uye kwandiri Chotadza nei kukudedza uye kwandiri nekuti chinhu chandakupa ndechangu kainini ende munhu wacho pandamumutsa ndini ndinopaziya zvandiri ndopaziya ndawirirana newe ndajekeserana newe kuti iwe uri kuda mari une mari yakati une mari yakashota ndotora chidhoma chiya chiya kana domwarira ndokupa muzukuru chiendai munoita mari maenda manoita mari ini ndoona kuti nguva yangu haichaiti nezvatikawirirana ndoshandisa kachidhoma changu wonaka mwana wandikakupa uyu muzukuru kunoka handina kunge ndawirirana kuti tipedze zvatikawirirana saka ivo chiita kuti munhu iyeye auye kunoku kana kuti chiita kuti munhu iyeye arware kana arwara okurumidza kunditsvaga uya kunoku topedzerana saka kana ndine simba ndakupa mishonga yokuromba muzukuru atadzaita zvatawirirana handina nguva yekumutsvaga ndinongotumira najabulano aripo anoswera auya memanje apo ari mupenyu ari mupenyu achifamba achirowa nazvo zvichimhanya kupinda zvichimurowa kuti ukutadza kuwirirana nezvatikataura nasekuru handimirire kuti aite extend nekuti ndinomuda handidi kuti afi takaitirana zvinhu muchiwandi touya tokumbirana apa togadzirisana manga matadziko toti chidzokera unoendera mberi kwete kuuraya kwete kuuraya Saka tiri kuti chii manje apa? Tiri kuti simba panga pasina here? Nekuti mumwe akazouraya. Kuuraya simba ka zvinenge zvichireva kutsanangura kuti simba patorina nekuti chinhu chiri kukuitsa mari iwo hauchizive kuti chinotora mari sei chichiuya chichiunganidza mumba inini ndine secret yacho ndini ndinoziva kuti kana chichiuya chinoya sei chinoita sei chinoita sei chinoita sei chinoita sei Zvinhu zvakadaro zvingatoitikawo paupenyu zvekuti munhu anozonzi azosvika pakufa. Zvingatoitika ndezvekuti kana achishandisa mutemo wokuuraya pagore wanga ndichitaura, kana achiuraya munhu pagore, matauro andiri kuita izvozvo ndozvingatoitika kuti atadza kuwirirana kumatare asekuru. Chinokwanisa kutotaurwa kuti ah, chiendai munopedzisa. Sekuru ndo vanodaro. Sekuru ndo vanodaro. Chiendai munopedzisa vaya vanhu vakawanda asi kunoku akutadza kuita zvatiri kuwirirana. Ende munopedzisa. Saka ivo vari kuti vakamupa zvanga zvisina ropa mukati. Vaifanira kunge vangozvidedza zvakauya. Nekuti haungafambe nemota usingazivi security yangu. Zvidhoma zvinorova munhu anouya chimhanya. Harare ukamuda na 12 o'clock anouya panapa. Nekuti ndo ndingataure shona yekuti ndo baba vake kana kuti ndo murungu wake kana kuti ndo maneja wake ndo chinhu chinomupa mari. Chiri easy kuti ndichidedze ndichichiudza zviri kundishungurudza maererano naye asi kana achiuraya handimbocheuke kumashure nekuti nenda tokubvunza katatu kana kanomwe unozvikwanisa here uchidaira tadza uchingotora zvinozonetsa papi iye munhu anenge amboti ndozvikwanisa anogona kunge akutoshaya ropa racho nekuti akatadza kuzvifambisa zvakanaka ndozvinozoita kuti hama dzinopedzisira dzakuzoziva futika kana achikanganisa imwe mitemo inenge yaudzwa yacho hama mukuziva munotorana mese moenda kun'anga nguva kumalawi mozambique kana kuenda kumaprofita kana kumapasta makurwisa munhu uyawo zvichireva kuti chikwambe chichasvika pakukurirwa kuti chiurayi nekuti vachiri kuda kuuraya vamhanya kaunobatsirwa na chaisirwa fenzi hachakwanisi kupinda saka zvareva kuti vanodzimara vazongokukurira kana uchirarama uchikanganisa mutemo tinoti kwaita mhuri semhuri yaed yopotera pano vamwe vangada kuziva kuti munozvigona here sekuru kuti yapotera pano kuti haa isusu honai zvakuitika e, taakusvika panguva yakaoma nekuti pamwe mari sekutaura kwamuri kuita muri kuti ed anga asina mari iwe zvireva zvekuti mari yavari kuda iri kunzi bhalansi ya pamwe haitoripo saka mumwe angada kuziva kuti kwasekuru shumba ndinokwanisa here kupotera ndasangana nezvakadai kana kuri kukuti vasangana nedambudziko rakadai iye achiti ane mari dzakasara dziri kudiwa kuti vaende kunobhadhara hama dzacho inini ndinoti vakapotera pamatare panapa ndinoti ndinokwanisa kuvabatsira kuti zvese zviri kutsanangura zvemari zvishaye basa sei ndiri kudaro vanga vasipo pakaitika zvinhu izvi hatingavapinze mujeri ravasingazivi vanga vasipo vanofanira kunge vachitorarama zvakasununguka iye naedi nemukadzi wacho murapi iye kapera edi nemukadzi wacho ndo vari kuziva nyaya dzavo ini uno ndazvikurira hangu ndoswera ndonzi tsvaga mari yakati ndiri ndakamupaka kungotora zvinhu zvangu ndoreretsera anga asipo Pamwe makona acho haachakwanisika kubuditsa 7500 yasara iyo. Kona iro harichato kana kuri kwokuti iye ari kutaura kuti ndozvanga zviripo kona iroro hapana parinombofa rakakwanisa kuudza kuinza mari yacho vanhu vacho vafa nekuti vakaita secret yekuti kana mwana wake kana ane wake azive kuti ane gona rinomupa mari saka kana achinge aparira hazvimbofa zvakaita kuti rinotumwa nemumwe munhu kuti riise mari vazonobhadhara hazviite kana kuri kukuti anoshandisa ropa ndozviye zvekuti mhuri inenge yakushanya kumatare ichiti hongu afa iuraya saka chinhu hachisina muridzi chakuuraya vanhu toita sei ubatsirika kuti chibve ipapo. Tinotenda sekuru. Pane mumwe mubvunzo unouya takanangana nenyaya dzekuromba idzi. E, vamwe vaibvunza kuti unogona kusangana uri mudzimai uri musikana wosangana nemunhu wako akatora zvinhu zvake izvi ozonoti wasvika ikoko vokutsanangura kuti pano ndozvatinoita amai rarai nenyoka iyi vamwe ungada kuziva kuti upenyu hwemunhu iwoyo anenge atojoiniswawo here kana kuti anozorarama sei murandakadzi akadaro iye Zvazvinoita manje ndezvekuti kana zvichitaurwa nenzira yevapwere vanenge vachitaura munomu tikati muzimbabwe munomu kana kwakasiyana aona wechimbo wake vatorana vawirirana wechimbo asvika pamba ataura kuti shuwa ndakaenda kunoromba ndakabata mushonga zvinoti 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 saka iwe uri kufanira kurara nenyoka. Ipapo ndoda kunyatsokupagadzirisa ndichiti kana zvichinzi iwewe uri kufanira kunorara nenyoka, haisi nyoka yekuti unorara nayo wakaitarisa nemaziso sekutaura kuri kuita vapwere, asiri haisi nyoka yekuti munhu anoti kuti nyoka iyi iwe uri kufanira kurara nayo. Hakuna zvakadaro. Chinhu ichocho chaanenge akatora chichisanduka kuita nyoka, mukadzi arara kuhope, icho chinouya chobva chamushandisa. Kana chamushandisa, zviri kudiwa nemurume zvobva zvaita, kana kuti vakawirirana zvavakuda vese zvobva zvaita, vasingaone chinhu ichocho. Nekuti murume anogona kuita kana mwedzi kana 2 months asingakwanisi kurara nemukadzi iye, achitoitira kuti chinhu ichi chiwane simba chirara nemukadzi iye, asi chinenge chisiri chinhu chekuti chinoti nyoka iyo chipinda urara naye. Inyaya dzangotaura, nyaya dzepasocial media, aiwa, dzepafacebook. Hazviiti, hazviiti zvakadaro. Inyaya hadzo dzinongotaura. Aiwa, ndinotenda kuti mhuri yeZimbabwe vari kudzidza zvakawanda. Inhau dzekuti dzaiwanzoitika dzakavharika, asi nekuda kwekuti vamwe vadzibuditsa, tikati aiwa, ndonguva yekudzidza, ngai tichidzidza zvimwe zvatisingazive. Isusu umwe mubvunzo watinawo mubvunzo wekuti tazopedza zvose izvi, vamwe vanogona kuti tingati mari iyi imari inouya zvakanaka here yacho yekuti munhu azouyawo apotera achitsvaga mari iyoyi, nekuti tanzwa zvimwe zvinozosanganikwa nemunhu nekuda kwemari iyoyi. Ya, zvazvoita mari iyi inenge itori mari yakatojeka yekuti munhu anotorarama upenyu hwakanaka ane upfumi, asi mukupotera kunoita vazukuru mudare vachida zvinhu zvakafanana neizvozvo, kuti zvinhu zvikunakire nenzira yakanaka, ngatiregei kubata mhiko dzanga tichitaura dzekuti pagore munhu anotsakatika zvinozobuda nepakasiyana. Ngatibatei mhiko dzekuti mari iyoyo unokwanisa kuzviraramira nemhuri yako kana kuti nevabereki, zvisina zvinozokonzeresa upenyu hwako, zvinozokonzeresa hama dzako matambudziko. Asi kana iri mari yekuti chatotumwa chidhoma kana chikwambo kutora mari, tichazviita neimwe nguva patichazodzoka paSly Media, ndichizviita zvichionekwa live kuti mari inouya sei. Inenge iri mari inotoshandisika. Alright, mhuri yeZimbabwe, munofunga muri kungonzwa sekuru Shumba vachitsanangura nekuda kwenyaya nyaya yeuromba, nyaya iri kuitika. Sekuru, ndichimboita ngeda kuti bvei mbijana panyaya yangu. Ini sekuru ndoda nyaya, ndochokwadi. Pane nyaya iri kunetsa, tiri kuona especially kumachechi uku. Vamwe vari kuita vachiquestiona mamwe masimba, vamwe vanoti a uyu akatora musoro wegora, uyu akazodai akazodai. Sekuru, imimi mubasa menyu mambosangana navo here vanouya vachipotera kwamuri vachida kuti ndipei simba rechaunga? Ndo vazhinji vakatowanda ivavo, ndo vazhinji vakawanda. Izvozvo ndotogara ndichitozvitaura nekuti pamwe pacho vari kutorerutsa chivanhu nokurasisa vanhu nzira, asi semuzukuru anenge auya haungazorekere kumubatsira pane zvinhu zvaanenge achichema iwo mushonga wacho unawo. Panapa panogona kuuya ayo atinoti mabhaibheri aye, rogara kunoku toita mushonga zvatinoita, aenda kuchechi kwake akakuisa bhaibheri iroro pauma pako apa, une dhimoni kana una unongodona. Hazvinei kuti une dhimoni kana una. Kana vari vechechi akakunongedzera netsvimbo yake unongodona uchibudisa mari. Asi ukazotarisa vanhu ivavo, zambuko rekuti vabatsira munhu azoyambuka pane zvaanenge ari kuchema panenge pasina. Asi nyaya inenge iri yekuti mukoka ngauunganidze vanhu, ini ndine masimba ekudonhedza vanhu, vanhu vachikwanisa kunditengera madzimotikari, vachikwanisa kubuditsa mari dzakanyanya kwandiri, asi kuti pazowana zambuko panenge pasina. Takamboti 2020 Takambotora madrum, ndofunga pana patinoita culture yenyau yekuMalawi kana traditional dance, kuti vanoda midzimu yechishona yekuMalawi vangobatsirika. Takamboita nguva yekuti vakomana vaitobhoilisa madrum emushonga panapa. Kana vabhoilisa votora vosevha, taitora ma 25 liter panapa, vachiuya ivawo mapasta, maprofita, achibhoilisa mafuta. Pamunosvika kuya kuvanza pakuda mvura yemumango, but inodiwa panapa, haisi kudiwa kumusha kwako, ndipe mari yakati. Alright. Handimaona. Saka iwewo ukataura kuti aiwa, hapadhuze nepapa kumusha kwedu, haye mumango iri madzibaba inowanika, anokutaura kuti haina kuyera, ndodai panapa yeipapa inenge ichitengeswa. Miracle water. Haichangotorwi kuti oka, asi zvinhu izvi zvinenge zvatobva mumatare munomu. Vamwe ndo vanotoenda votonopembedza midzimu yavo vachitobika doro kumamisha kwavo. Pamwe pacho ndototuma vanhu, uchitoona kuti ukaenda apa uri munhu anozikanwa, uyo anozikanwa futi nebasa rake, voenda votoita mabira, voita chii, vazodzokera kumasowe kana kupasita hwavo, vakunamata, vakuita. Uyo ane machira echivanhu anoudzwawo kunzi madhimoni, pisa zvinhu izvi zvorasa. Voenda vanoeredza zvinhu zvemunhu murwizi, musango. Munhu wozoona, "Ah, upenyu hwake uchamufambire zvakanaka." Odzoka kudaro, otsanangurwa zvaukarasirwa izvi, ndo umambo hwako ihwohwo, dzokorodza futi kunototenga zvanga unazvo, totangira kutokumbira regerero redzinza rako nezvaitika izvi. Midzimu yako yoramba yakakubvumbamira. Ndo mafambiro azvinoita izvozvo. Haa, zvakawanda. Kusangana nazvo. Saka mashoko amungada kutaura imimi sekuru, kunyanya ipapa apa pezvo zviri kuitika, zvinoti china vanhu vari kuungana vachiita kutsvaga zambuko, iye munhu achiita hake mabhidhiri? Zvazvinoita manje, tikada kutaura nhau dzakafanana neidzodzo, ndinoti mushonga wekuti munhu auye achitora, angave pasa, angave muprofita, angave ani, ngaatore mushonga une madumwa anokwanisa kubatsira munhu. Kana mushonga unga tichitaura kuti unobhoilisa wozopa munhu wodai, zvitori nani kuti avanze kuti toda mari, zvinotengeswa zvakadai, achiziva kuti zvinhu zvaari kupa munhu zvichazomubatsira munhu iyeye, achazopona, achazoyambuka pazvinhu zvaamupa, pane kuti wongoti vanhu ngavangoungana. Kana vaungana vaitira zvinhu, zambuko hapana. Ndinoti kana vachiita zvinhu zvavo, vachitora zvinhu zvavo, ngavachipedzeredza nekutora masimba ekuti vazobatsira vanhu vange vachizopona. Vanomboregereko kungobva wangomatora masimba acho? Inyaya yekuti tinongoda zvinhu zveipapo, zvekuti chero ndararama. Asi ukada kutarisa mativi manaka, vapwere vanenge vachitofamba vari, zvinenge zvakatooma, vanenge vachitotsvagawo kurarama kuti upenyu hutifambirewo sei. Saka iye ada kuedza kungoti kwake chete ndiri kumunakiri, kuna uyu hakuna basa. Saka ini ndinoti kana uchiita izvozvo, saka chinhu chinozoita kuti muchechi mako imomo vanhu vange vachizopupura kuti matambudziko avo ari kupera. Uye chiita zvinhu zvekuti unotsanangurira munhu kuti chinonzi mudzimu chiriko. Ndofunga mapasita nemaprofita ndinovataura, ndisati ndavapa zvinhu chinonzi mudzimu uripo. Iwe kana wafunga kunamata, chienda unogara pasi nevakuru vako, wochikumbira machira ematare emudzimu wekwako, nekuti ndo mbereko yako yakakubereka. Kana maita chikaranga ichocho, midzimu yako yokutendera hayo kuenda kunonamata, nokuti midzimu yako inenge isina urombwa. Munhu uchinamata achiziva kuti tabva mukukumbira kumidzimu, ndatenderwa kunonamata, pane kuti chitorai machira ese awende munorasa mupisa. Tokanganisa. Tinenge tichitokanganisa. Hakuna midzimu. inorambidza munhu kunonamata kana pandiri panapa ndichida kutoenda kuchechi ndinotoenda kuchechi nekuti pese patinokumbira kumatare echivanhu tinozopedzisira tichiti motisvitsirawo kuna musikavanhu zvichireva kutsanangura kuti ndimwari kawe ndomapendero atinoita kana tichiombera mozotisisirawo kuna musika vanhu pane zvatiri kuchema izvi kureva kuti ndozvese dei tanga tisingadaro tairamba tichipikisa kuti izvi hakuna asi totoziva kuti musika vanhu aripo totoziva kuti kana tikaenda kuchechi handione chinombondinetsa kutoenda totoita zvekuita nevamwe asi matare angu ndichiita makamboenderi sekuru Aiwa haa machechi ndakaenda akawanda wanda akasiyana siyana ndichida kuti ndiyedze kurakidza vanhu kuti usatye kuenda munzvimbo dzematare nekuti ndo dzakatanga uye chinhu chinonzi chechi hachisi chinhu chekuti Kana wakuenda kuchechi unobva wasiya zvese nemidzimu yako. E, kana wanga uchiroya uchiba uchidiwa kuenda kuchechi izvi wosiya, asi haungazosiyi nemidzimu yako. Unotanga wakumbira wopiwa nzira. Ndofunga ndakaenda machechi akawanda nditori nezvimwe zvinhu zvitori mufoni mangu chaimo nditori kuchechi vachitondibvunza kuti ko sei sekuru imimi mauya kuno kumuchiita zvakati ndichiedza kuonesa kuti hapasi pese patinoti ngatisiyei kana takuenda kuchinamato pamwe pacho ngatipasiyei tatotenderana nemidzimu yekwedu tochitenderwa kuenda kuchitendero chedu zvakanaka ndofunga kune vachapupura kumachechi andikaenda mamwe ato nemukurumbira nekuti ndinoziva kuti pandikangodzidza nekunzwa dzimu richiti ndisisiri pana musikavanhu ndakatoziva kuti ndonzira ine gwara ramusikavanhu ine gwara remidzimu hazvirevo kuti wese anoita zvematare kana nemachira aromba asi urombwa uripo zvawo urombwa uripo hmm. hazvirevo kuti wese aromba Aiwa tino tinotenda sekuru e, nekuda kwenguva yedu tinge panotoda zuva rese uh, tichidzidza tada kusvika patinopendera chirongwa chedu e, panguva ino tichitaura nasekuru uh, Shumba kuno kuMufakosi. Sekuru tinoda kuti mutitaurire mashoko ekupedzisira e, makanangana e, nemhuri yeZimbabwe uyezve ndinovimba sekuru hamungoite chete zvekuromba izvo kune vane madzudzu akasiyana siyana vamwe vane kenza dzisingarapike vamwe vanewo zvirwere zvakawanda wanda muchitaura uye nebasa rimwe ramunokwanisa kubatsira mhuri yezimbabwe muchidzoka zvakare panyaya yatatanga kupinda nayo makanangana nenyaya yana edi nashailet aiwa hatotenda ndingagone kureva kutsanangura kuti semaonero amuri kuita e, tiri mumatare mumusha wemufakwe saizvozvo E, inini ndine miti nemishonga yakawanda yakasiyana siyana inoshanda zvakawanda ndingagone kuedza kureva kutsanangura kuti ndofunga muri kuona apa pane chipfeko uku kune zvipfeko zviripo ndinoti kuvapwere angave murume angave mukadzi zvatikavimbisana pakutanga kuti tinofarirana Tinodanana tave nyama imwe kusvika murufu. Ndo zvatinofanira kunge tichiita kusvika murufu zveshuwa. Izvo zvinomirira central log yekusunga kuti kana pane azobuda akutadza kuita chitsividzo chatikawirirana pakutanga tinosunga kuti misha iyoyo isange ichiparara Vaive vachingodzokera pakuita chinhu chimwe chete sekuwirirana kwavanenge vakaita. Toita dzimwe mhepo dzekuti mukadzi chaiye mhuri yeZimbabwe vazukuru vakawanda pamwe pacho anenge asingatode kuita gumbo mumba gumbo panze. Zvimwe zvinotouya nekutoshandiswa kanga tichataura ikoko. Asi iye pachezvake akanyatsodzikamisa pfungwa dzake anenge achiona asingazvidi. Asi pamwe pacho anotogarwa nemweya inotomutuma kuita zvinhu zvakadaro munhu iyeye anokwanisa kubatsirika kuti zvifambe zvakanaka koita zvimwe zvekuti murume gumbo mumba gumbo panze Sinosungwa toita matare ekuti pane murume apa pane chinhu chinonzi ushavi. Ushavi humwe unodedza madzimai. Zvinosiyana nemarudzi atikaberekwa. Takaberekwa sei? Zvino mukugadzira ushavi iwowu panofanira kuti pakumbirwe kuti Pacho paakati ndine mukaranga mumwe chete, midzimu yakumbirwa zvakanakanaka, yakumbirwa zvakanaka, ongorarama nemudzimai wake mumwe chete achiteedza matare echivanhu. Toita zvakafanana nekuti munhu anogona kusangana nematambudziko ekuti ari kusangana nechinhu chekuti haasi kukwanisa kunge achiona hope. Kurara chaiko anenge achisangana nemweya yevanhu vakafa achinetseka nekutambudzika. Ndingadzoke ndichiti izvo zviya zviya zvinenge zvakabatwa nekurombwa nevanhu zvogona kuzoshandisa futi munhu ochisangana nematambudziko akasiyana nekuti aakunzi chienda unonetsa uyu chimushungurudza zvinhu zvedu zvitifambire zvakanaka. Matambudziko iyawo ndofunga ndine nguva ndiri kusangana nawo. Munhu iyeye anokwanisa kubatsirika. Koita chatinoti mupfuwira chandinoda kutsura kuvazukuru vedu kadzi. Mupfuwira nezvakafanana nekusunga izvi. Kana uchinge waita zvinhu zvakafanana neizvozvo, iwewe chiziva kuti uri muzukurukadzi. Chiziva kuti uyo wetsvimbo wako ndo murume wako, usazomuitisa mabasa ako iwo aunofanira kunge uchiita semukadzi kusukisa maplates ehe kana kuti anowacha anodii nekuti mushonga anoenda kupa iwo unoita kuti asuke maplate yawo awache adii asi iwewe chingomira semudzimai izvo zvinozokonzera kuti takamboita imwe murume mashure zvinokonzera kuti hama dzemurume dzinozotanga kuona futi kuti asi mararamiro akuita hama yedu aya nemazira ataimiita asiri pane zviri kuitika pane zvakuitika zvichireva kuti wagadzira ruvengo kuhama dzemurume wagadzira ruvengo kuhama dzemurume kuna hama dzako futi iwewe semukadzi wagadzira ruvengo ipapo kana kune murume wako kana zvikazobuda pachena saka zvawaingoita semudzimai ngazvingoramba zvakadaro todzoka pakuti nyaya dzanga tichidzoka dzitsanangura pana eti ndodzoka ndichiti mhuri yekwana edi inofanira kunge ichizorora munhau dzakafanana nedzanga tichitsanangura uye ndinoti kana ivo vachiita matare sekureva nekutsanangura kwavari kuita mafambiro azviri kuita ininiwo futi ndiri munhu anoita matare hapana chandisingazivi pane zvavari kutaura kuti vanoziva Ngatidzokerei panzira yematare yechiwande yatagara tichiziva tose kuti zvatiri kuita izvi hazvifaniri kunge zvichibuda. Tikadzokera ipapo, ndima nenzira yematare yongoramba iri munzira yatagara tichiiziva kwete kuitsaudzira. Zvekuti munhu azotora chinhu azotsakatika azofa Ndinongoti kana iri nyaya yekuti matare anenge aida kutsanangura kuti ndinogona stereki kuve neurombo kana kurombesa, aiwa vazukuru vakawanda vari munyika muno, mamwe atori kunze kwenyika. Kana achiwirirana nekubvumirana nazvo kuti abude pazvivhitivhiti achitaura zvishuwa kuti sekuru ndovakandipa zvakati zvakati ari mupenyu a Kana kurutivi kwangu ndingafari kana sekuru nemuzukuru vabvumirana kwete kungoti anenge afa. Ndingagumire ipapo. Aiwa, tinotenda sekuru. Tingada kuti mimi, nekuti kune vamwe vanozomuka mangwana vakuzviita ana sekuru Shumba. Toda kuti mimi mutaure mega namba dzenyu. kuti vanhu vazive kuti idzi ndidzo nhamba dzasekuru tichadzisa zvedu isusu asi munhu akambonzwa muchidoma mega nhamba dzenyu imimi kuti vanokwanisa kukubatai zvamatsanangura zvavanenge vaida kubatsirwawo nematambudziko ainawo kuti vasvike pamuri. Aiwa, totenda chose. Inini ndoramira mushamfakosi, ndonzi sekuru Shumba. Runhare rwangu nhamba dzinoti 073 581 997 kana kuti 074 01 9947. Munondibata parunhare mumusha muPagosi, ndowanika panumber 1 Chiuta Close. Tinotenda. Ko isusu tiri kuCanada tinokuonai sei? Aiwa. Kunze kwenyika uko. Vari kumhiri kwemakungwa vese vakabata sekuru parunhare, tinokwanisa kuvabatsira vari kwavari ikoko, chero paanenge ari. Tikawirirana zita rake nemutupo wekwababa newekwaamai, tomuudza zvekuita ari ikoko. Kuna handichamiri nakuramba ndichidetemba kuvadzimu vake nekugadzira mishonga yake. Unonzwa kutaura ega ikoko kuti, "A ah, sekuru, zvandikachema kwamuri kunoku zvakuchiitika." Saka wese ari pari tinokwanisa kubatsira. Kwanisa kubatsira. Tinotenda, sekuru. Sekuru, takakutarisai, muri kuratidza kuti muchiri vechidiki, asi vanhu vatiri kutaura nezvavo, atiri kutaura nezvake uyu, ari kuti akatanga kurapa 1972 ikoko, munhu wechikuru. Imi sekuru makatanga kurapa rii? Ya, inini kutanga kwandikaita kurapa ndakatanga ndiri form 3. Matangira andikaita, ndaisangana nematambudziko ekuti ndaive munhu wekuti kubva mukukura kwese kwandakaita ndairarama nekurwa nezvinhu zvinonzi zvivanda zvezviya, nechikonzero chekuti pane matara akaitwa pakabuda midzimu baba naamai vangu varipo, inini handisingatozivewo. Unonzi wakazonanga vanhu vakasiyana siyana mumusha, vakuru vakanga varipo, ndokuti mwana uyu rega timuuraye, nekuti akaramba achisumudzira matara akafanana neaya hazvizotimirirawo zvakanaka. Ndokutanga kubata kwavakange vakuita mushonga kudzimara vabereki vazosvika pane mumwe murapi akazokwanisa kunge achigadzira dzimu iroro, akazokwanisa kunge achikurira vapenyu vavo, sezvo vakange vari veropa rangu vaiomberera midzimu yavo. Ndakanga ndiri mupwere, avaitambirwa nekuti handina chandaiziva, uye vabereki vakanga vari vapwere futi, inhau dzekuti zvinhu zvanga zvakadzika. Saka mukutanga imomo mukurapa ndobatsira matambudziko akasiyana siyana. Ndane nguva ndichirapa neudiki hwandiri, mukuziva kuti ndozviri pandiri. Matare ndakamatedza nemo nemo, ndichirakidza kuzvifarira kuti ndozviri pandiri, ndiri mwana mudiki. Zvino mukuteedza nekuzvifarira kuti ndopandiri, ndozvandiri, mukufamba kwandaita changa chakutoita kunge chikoro chekuti ndaiti ndida kunyatsodzika dzika zvinhu zvangu zvinyatsondifambira zvakanaka kusvika pandiri nhasi. Angataure iye kuti ave munhu mukuru pamakore, asi mukurapa umu handingagone kusumudza muromo wangu ndichichekesa kuti angove mukuru anokurira inini. Chinonzi ukuru kuziva nekugona basa nokuita zvinodiwa nevapwere, kwete kutaura nemuromo. Ndakave mudiki, vazhinji vanopinda mumatare vanodii vanodii vanozviziva. Kana iriyo nyaya yacho iri kutsanangura kuti ndi mukuru, mumwe anozodai, ngazvitangire panapa. Ndiripo pamatare angu inini, toona kuti zvinobuda seizvozvi. Tinotenda. Ndinozobvunzwa mubvunzo uyo ndakunze ndikatadza kuupindura, regai muupindure mega. Umwe ari kunoda kuziva kuti sekuru vari licensed here, because tiri kuona vamwe vana sekuru vari kubudisa kuti ini ndiri license neZINATA, ini ndiri nelicense yechakati. Alright. Ya, nhau dzenzi tauro idzodzo, inini ndine license remapepa eZINATA chaiyo chaiwo. Kubva pakutanga ndichipinda ZINATA, ndapinda ZINATA kudaro, ndakazombobuda pandamboita nguva ndisingateeri, handingadi kunyepa. Ya, ndizvozvo. Ndokuzoenda ndichipedzisa, ndokutora futi rimwe license reZINIPA, kana muchiziva inonzi ZINIPA. Pane inonzi ZINIPA iyeyi, ndokutora futi license iroro. Saka ndinoimba kuti mapepa ndinawo. Chandataura muno mudare, anenge auya Anongosangana nezvandataura achifara achikunda zvichifamba zvakanaka. Aiwa, mazvita mazvita sekuru nenguva yamatibvumidza kuti titaure nemi. Tinovimba mhuri yeZimbabwe imwe mibvunzo yavanga ainayo vapindurwa, hapana asina kupindurwa mibvunzo yake. Tinotenda sekuru Mashita. Ini nangu ndanchida kungodzoka kumashure sekuru pazvirwere zviripo zvirwere zvanetsa zvemazuva ano kunyanya zvinhu zvakaita sana cancer maacids emumuviri bp Imimiwo munozvibata sei izvi nevana kenza ava nezvakadai? Ya, zvazvoita manje pane kenza handidi kunyepa. Ndoda kutaura zvinhu zvakajeka. Mushonga wacho ndinawo wekuti kenza iyoyo ndokwanisa kubatsirana newe zvingatore nguva kusvikira yapera asi kana wakambopiswa zvotaura nemadhokta zvekuti inoda kupiswa Haa inini hangu ndoona pachirema kuti miti yangu izonyatsosvika chaipo chaipo. Asi kana iri kenze yekuti haina mbobvira yapiswa zvemadhokta izvozvo ndinopupura kuti ndikashanda naye mpwere nemishonga yandinayo anopora achiyambuka pachirwere ichocho padambudziko iroro. Kweta miti yandingagona kureva nekutsanangura yakaita sana shuga, BP. Kweta zvatingagona kutsanangura zvakafanana nekuti maasids nemishonga yandinayo yekuti ukaenda kumazuva manomwe uchishandisa mushonga iyowo unozotaura wega kuti asekuru dambudziko riya riya ndayambuka ndapona. Ndo mafambiro azvinoita. Kukenza uku isina kupiswa aiwa vazukuru ngavasununguke. Tobatsirana zvifamba zvakanaka. Toenda kune vetsvimbo wedu e, vakasungwa nekuti ari kunze anogona kusunga munhu asiri murume wake. Eh, Vari kusangana nematambudziko akadaro ndine muti iwowo futi wandokwanisa kuvasunungura. Tinotenda. Nesekuru iye munhu anenge achisungireka munhu asiri wake. Nhau inenge yapashaisano. Oh. Yekuti iye akasunga zvichireva kuti akutoputsa mushe wemunhu akutotora tsvimbo iye kuenda naye. Zvakashata kasi. Eh, zvinge zvisina kumira zvakanaka hazvibudi. Tinotenda sekuru Masiti. Tinotenda sekuru nenguva yamatipa. Aiwa totenda.